Aiwa tinokukwazisai akadii Matare? Matare ndizvo zvotondotekaira muzukuru. Aiwa tinotenda ndimuri kubatsira vazukuru nyika ino yeZimbabwe isaruramba vachingouya kwamuri vachitsvaga rubatsiro. Vari kupupura kuti aiwa zvamuri kuvaitira zviri kuita zvakanaka. Tinoda kutenda ndakamirira vazukuru venyu vese vanouya vachizokuonai vachibva kwatiri. Zvakanaka muzukuru wangu, aiwa rina rakashata muzukuru. Aiwa tinotenda. Matare tondotekaira naro. Tinotenda. Zvakanaka menore mabasa emaoko. Aiwa mabasa akanaka, tine vazukuru vatauya navo vada kumboisa maoko atiikwasei asekuru tichiuchira. Iwo vazukuru wako mukazira kunde yakadzira matunhu anobviwa. Aiwa rakanaka chose vazukuru. Imhuri iyi yauya kuti izokuonai matambudziko haasi kupera mumusha. Tatiwo aiwa regai timbosvika kwasekuru vambopandirwawo zviri kunetsa nezvavari kusangana nazvo mudzimba dzavo nemumhuri dzavo imomo. Nofunga ivo vanogona kutitaurira kuti ukama hwavo hwakamira sei. Tinotenda. Mukataura here mukoma imi muri pedyo nasekuru kuti ukama hwenyu hwakamira sei pamuri apa? Vari kutanga ndamai vaitirwa nababa. Uyu muzukuru mwana wasisi wangu. Kuvanzwa dzangu. Alright. Baba kubva kwaita amai. Naika. Aiwa tinotenda. Rega tidzorere nguva kuna tateguru. Tateguru. Ndiyo mhuri ishi zvichiuya nekuda kwemukomana ari kusangana nematambudziko ari kusangana nawo muupenyu. Akambouya muno muMatare. Mukati aiwa handigoni kukushandira vabereki vako vasipo. Ndo vabereki vacho vauya nhasi ava baba naamai pamwe chete nemuzukuru. Ndizvo tinotenda. Regai tisiye nguva ana baba naamai nemuzukuru. Ava nditateguru Marigazvuru. Muri kunzwa sekuru? Nditateguru Marigazvuru. Toda kusiya nguva kwavari kutiwo vatipandire kunzwa kutiwo ndezvipi zvingade kugadziriswa mumisha yatigere. Tinotenda. Regai tisiye nguva kuna sekuru. Sekuru tinosiya nguva kwamuri nemhuri iyi. Zvakanaka muzukuru wangu. Aiwa rina rakashata. Tinotenda. Mazuva angu aripo anoenda mberi vazukuru vanenge vari kure nemi. Ndekuti chekutanga kuteerera dare renyu makurukurirwa anenge aripo. Pausina kunzwisisa unodzorera mabvunzo mukati medare. Vadzimu namusika vanhu votipatsanurira nhau dzedu zvadzakaita. Toziva kwatiri kubva pamwe nekwatiri kuenda. Saka chatinenge tisingazivi muupenyu mukurarama chinenge chatsanangurwa nedare makasununguka kuchibvunza kana usina kuchinzwisisa kuti chatsanangudzwa sei uye zvese zvarehwa kunzi kudii. Saka chekutanga kuteerera. Mateerera mochinzwisisa mazuva ari pakati pedu anoita kuti nyaya yedu iende mberi. Handiti? Zvakanaka. Mazuva ariko vazukuru kumatambudziko atiri kusangana nayo. Iwo muzukuru navamwe wako kumatambudziko ose atinosanganidzana nayo mukati mekurarama kweupenyu. Takambovakurukurirawo here vabereki vedu ava nhau dziripo kana kumbochemawo navo kuti ngatichifambai tibatsirwe. Chokwadi takambokurukura navo. Chokwadi kutaura. Zvakanaka. Saka dare rangu riri kukurukura mazwi ekuti dare riri pakati pedu tinoda kuti tigone kuyananiswa kuti nzira yekurarama kwedu ifambe zvakanaka. Handiti? Zvakanaka. Muzukuru wangu ndiwe muridzi wemhuri. Pai baba Mike. Hanzi ndiwe muridzi wemhuri here muzukuru? Ndinomuridzi wevana here. Tave nayo. Zvakanaka. Ndinoda kuti uteerere mazuva angu andinayo. Chatinoda kugadzira upenyu hwemhuri yedu kuti tikwanise kuenda mberi nekurarama kwemhuri kwakanaka. Handiti? Zvakanaka. Dare riripo namatambudziko aripo pamusoro pekurarama kweupenyu kuri kuita kuti vana vave vane madzunga kana matambudziko mukurarama kwedu. Mazuva aya achisvika pamusoro pekurarama kwako muzukuru, une here kuziva kwawakamboitawo kana kutsvaka kuti chii chiri kuita kuti vana vangu vave marombe kana kuti vana vangu vasaitewo chinhu chinoonekwa, vana vangu vaite sevanhu vari kutorwa njere kana kushandiswa kwekuti handina chakanaka chandinoona chinoitwa nemhuri yandakabereka. Zvakanaka muzukuru wangu. Dare rinokurukura mazwi ekuti nhau iri panapa muzukuru inhau yekuti handisi kuda kuti utye, sununguka hako.
ndiri nhau iri panapa inhau yekuti tibatsiridzane, nhau iri panapa inhau yekuta kuti nhau yedare redu rikwanise kuva richienda mberi. Wakambotsvaka here muzukuru kuti chaita kuti mukati mekurarama kweupenyu, upfumi kana kuti zvipfuyo zvatakatsvaka tichirarama nazvo tichiti zvinotibatsira mangwana upfumi wedu wose uparare kusvika tisvike patiri nhasi tisisinai chiripo mukati memusha kana nyati kana chii? Wakambozvitsvaka kuti zvii zvakaita kuti upfumi uparare? Kwete. Asi nzira nedare iripo pamusoro pekukurukurwa kwemazwi muzukuru wangu. Hongu, handina zvakashata zvandoda kukurukura newe kana zvandoda kutaura pamusoro peupenyu, asi ndiri kutaura nawo yezvandaona pamusoro peruraramo rwako zvisina kuita zvakanaka, zvaparadza upfumi, zvaparadza zvinhu zvako. Asi iwe uri munzira yechitendero uchiti ndiri kunamata kuna Musikavanhu kuti nzira yedu yekurarama itiitire zvakanaka. Asi hondo nematambudziko aya zvichimira pamusoro peupenyu usingazivi kuti zvinoputsirwa sei pasi, zvinoparadzwa sei. Asi dare riri kutaura kuti mukati meruvanzi rwako ndaona mune guruva risina kundiitira zvakanaka. Guruva iri ndoriri kunzi nedare rinofanira kuparadzwa kuti mhuri iyi izoraramawo zvakanaka mangwana. Takaumbirwa upenyu nekurarama kwakanaka kunoita kuti dare redu rijeke. Handitononzwa mazwa angu. Tichida kurwisa nhau yezvinhu izvo zviri kuparadza zvipfuyo zvedu zvose kuti tidzokere kumashure, timbori munhu anga ane nyati, timbori munhu anga anombwa zvayo, timbori munhu anga ane mbudzi dzake nenyati dzake, asi zvose zvoparara zvisina nzira yakanaka nenhau yekuti kune makona andanoneswa asina kumira zvakanaka mukati meruvanzi. Kubvinza misodzi yeropa kureva kuti aane matambudziko pamusoro pemhuri, kudzungaidza mhuri pfungwa mukurarama kweupenyu, kureva kuti kuri kuenda mhuri hatisi kukuona kuti tiri kubva kupi tichienda kupi. Asi dare nehondo zviri pakati pedu zvinoramba zvine matambudziko, vana vachiuya vachichema kwatiri. Isu noi tichiti hatiri muzvitendero zvedu, hazvikwanise kuti tifambe tiende kumaprofita kana mumatare emadzimanga nenhau kuti chitendero chedu hachitendere mazuva aya. Asi vana vachidzodzika vachitambudzika, vane mhepo nehondo dziripo. Pavanenge vachifambawo vachienda vanongodzidzokai kumusha makaberekwa ndo kwasumuka hondo, asi hondo yacho tisingagoni kuti igadzirisike kuti nhau nedare redu riende mberi. Iwe muzukuru kumazuva anotaura aya uri kutenda here mazwi nedare rinoita kuti nhau yezvandiri kutaura zvinorarama zvigere mukati memusha zvasakisa matambudziko, zvinova zvakanwa ropa rezvipukanana zveteichengeta mukati memusha wedu kusvika nhasi tidzokere kumashure tisina chatinacho? Une kutenda here kwekutaura mazwi ekuti unonditenda here kuti nditsike tsoka mukati meruvanzi rwako ndizononoparadza hondo idzodzo mhuri yedu irarame zvakanaka tiyananiswe mukurarama? Handina kukubvisa kuti urege kuenda kuchitendero chako kana kuti udii, asi ndoda kukuchenura nekuchenesa musha wako kuti tirarame zvakanaka chero takaramba tiri muchitendero chedu tichienda mberi nekurarama. Unotenda mazwa aya? Muzukuru wangu, maiwe mhuri, uri kunzwa mazwa andotaura? Zvaunenge usina kunzwisisa muzukuru, zvinoda kubvunzwa unobvunza kuti dare redu ritiitire zvakanaka, dare redu rijeke. Pamusoro pehondo yandiri kutaura iyi iri mukati memusha, iri kuita kuti vana vadzoke vachichema mukati memusha, iri kuita kuti vana vedu vave marombe. Asi tiri kutarisira kuti kana takagara kuti tinosvutugadzike kavazukuru, tinzwa tiri kunwa tii, tiri kudyawo zviwitsi zvauya nemhuri iyi, kureva kuti mhuri yacho inenge yakatambanuka ichisevenza, vasingaverengedzerwe makuva, vasingaverengedzerwe urombe, vasingaparadzirwe chinhu chavanobata, kurarama kwavo kuchiraramika zvakanaka. Zvinoita kuti dare ravo rigone kufamba, nhau dzavo dzigone kujeka. Saka ndinoda kuti kana pamunenge musina kunzwisisa munobvunza, asi dare rangu riri pakuda kuparadza hondo dzisina kuita zvakanaka. Kuzvitendero handisi kukubvisa kuchitendero muzukuru, handikupe gwenzo remushonga kana chimwe chinhu chandinokupa kuti usevenzese, asi nhau iripo ndekuti ndinoda kuparadza hondo yamira yatinotaura zvikwambo kana kuti zvidhoma pamusoro pekurarama kweupenyu, kunozoita kuti ava vapwera vararamewo zvakanaka. Chero wakazonzi tatenga mombe iyi taitengera baba, izorarama mombe iyoyo isazoparara sezvakaita upfumi hwakanga huriko kumashure. Handiti dare rinokurukura mazwi richidaro, kureva kuti kana tichinge tichitenda mazwi aya tinoyataura nekuyazadzisa zvinhu izvozvo zvakanonodaro. Saka pano paunenge usina kunzwisisa wakasununguka kubvunza kuti tiende mberi tigone kuparadza nhau idzi, tiyananiswe, vana vedu vararame zvakanaka, zvipfuyo zvinozouya pamusoro peupenyu wedu zviwe zviri zvipfuyo zvinobatika mukati memaoko edu. Ndazvinoda ropa zvikwambo zvinenge zvaparadzwa.
tisisinai chimwe chatinacho chinotitevera kumashure chinoita kuti tizorarama tine rushambwa kana mhepo pamusoro pekurarama kwedu. Mhuri yedu yobva yaenzaniswa. Ndokutaura kunoita Dare muzukuru. Ndisina kukupa gwenzu, ndisina kukupa chimwe chandakupa, kana ndisi kuda kukubvisa kuchitendero chako chawagara uchiteera, chaunotaura kuti hatiende kumwe nekumwe nenhau kuti tinenge tasvibiswa kuna Kristu. Handiti ichokwadi here kuti munonamata baba naamai? Kuchechi kwamunoenda ndoko? Ko baba? Alright. Pane mubvunzo mbobvunzo nasekuru kuti upenyu hwevana venyu munohufarira here mezvauri? Hamuhufariri. Ndezvipi zvamuri kuona zvamunoona kuti pavana vangu upenyu hwavo hauna kunatsoti twasu twasu sevana vevamwe? Tinonge tichitarisira kuti vana vanofanira kunge kana vachirarama vashanda zvakanaka uye mushau vakwe. Ndo zvatinenge tichifarira zvinongoona vachingotambudzwa ngokuti kuda musi inguva hatichaziva. Naika. Pane nyaya yataurwa natateguru yekuti ndoda kuzopinda mukati memusha menyu. Pamuri kunamata, pamunonamata imimi hamuna kumboinzwa here nyaya ichitaurwa? Toda kuedza kufananidza kuti tizive sekuru vari kurova dondo here, kana kuti vari kutaura zvinhu zvisipo pasi pano, kana kuti zvinhu zvamakambosangana nazvo here baba namai? Sekuru vati ndoda kupinda mumusha menyu ndigokubvisirai zvinhu zviri kudya pfuma, kana kuti zvakadya pfuma yamakambenge muinayo. Makambenge mambounganidzawo mombe here mumusha menyu? Vakanga vanadzo. Dzanga dzakawanda zvakadi? Dzakawanda. Dzakaendawo? Dzakangofa dzoka. Dzese zvadzo dzaingofa dzega? Dzaingofa. Imi sevanhu vakuru, munhu chaiye akafa, vanhu vanogona kufamba, hazvina kukunetsa here mekuti chapedza pfuma chii? Zvaitinetsa asi kungoti panga pasina chekuita, taingoti kuda kuti zvimwe pane zvirwere here zviri kungoitika. Saka takangosviwa zvakadaro tikati kudai nguva yacho. Apa ndandingokubvunzai kuti tione kuti zviri kutaurwa nasekuru muri kuwirirana nazvo here, nekuti izvi zvavanga vachitaura kuti hamusina chamuinacho. Uyo kunetsekana kwaitawo mwana wenyu achitsvaga chiraramo, akanzi hapana zvandotaura newe, enda unouya nani? Nevabereki. Saka mauya imimi ndosaka nditakubvunzawo imimi kuti muri kufara here neupenyu hwevana? Mati hamusi kufara nawo. Iyo ndo zvaakaitawo zvekuti arikutsvaga kuti ini zvinhu zvangu hazvimbofamba. Imauyawo kudarira sekuru Mariga Zvuru. Tinotenda nekubvuma kuti muuye kudari kunyange muri maKristu, sekutaura kwaita sekuru vati handisi kukubatisai mishonga, asi iwo tachida kungonzwisisa kuti muchienda kumberi munotendera here kuti sekuru vauye mumusha menyu vazokubvisirai zvinhu zvakakudyirai mombe? Zvongondiremera sezvinhu zvandisati ndamboshanda nazvo. Naika. Alright. Mungade here kuti sekuru vakuzivisei kuti zvinhu izvi zvakauya sei mumusha menyu? Bvunzai mibvunzo iyoyo kuna sekuru. Handisida kukubvunzirai, ningorisa pakati penyu. Ndinda kusanganisai nasekuru. Toda kungoti imimi nekuti vakuti kana muine mubvunzo mubvunze. Hamusi mwana mudiki anenge inini mutori mukuru ane wisdom anetenda kuchechi, tikatoda kutarisa kuchechi pamwe mutori mutungamiriri, unoziva kuti munotodzidzisawo vamwe vanhu muri kuchechi ikoko. Bvunzai mibvunzo yese yamunoda kubvunza mese naamai. Ina handina hangu mubvunzo, asi kutotika imi varidzi vemusha ndinenge ndichitoti ndimi vane mubvunzo nokutendera nokusatendera, saka ndimi varidzi vazvo. Sungoti zvinhu zvinenge zvichingotinetsawo shuwa sokuparara kunenge kuchingoita pfuma. Tongoona kuti kuchicho daro mhepo dzakaipa here kana kuti chii. Saka tinenge tichingodzoka tichingodaro, asi kuti tigone kuzowana ndo zvinenge zvichitinetsa sekutaura kwavari kutiitira. Hazvina kukutyisa here kana ivo vachitaura kuti mune zvikwambo kana kuti zvidhoma zviri mumusha menyu? Zvokutyisa. Notyisa ka? Saka mubvunzo wenyu kuna sekuru ndewokuti chii, vavengi vangu ndevapi? Bvunzai kuna sekuru, imimi mega. Sekuru, kwa vavengi vangu ndevapi?
sekupara kwekungoita apfuma. Zvakanaka muzukuru. Apa nhau yandinotaura pamusoro pekugara kweupenyu, chinoparadza pfuma ndichinoita chose. Maka ndinoidzorera pamusoro peupenyu wako muzukuru. Ndesaka wanzwa ndinenge ndataura kuti unotenda here iwewe kuti ndipinde mumusha ndiparadze hondo idzi tirarame zvakanaka. Zvakatiparadzira pfuma, kuziva kurarama nekuita chitendero chedu nekutsvaka kuti upenyu hungafambe sei mberi. Kureva kuti ruzhinji rwekurarama kwekurarama kwedu tibata zvinhu kubatsiridzwa. Ndesaka wanzwa ndakuti handikupe gwenzo, ndamukukubatsiridza imomo ndomunosangana nezvakaita sei, nezvakasiyana siyana, ndomunosanganidzwa nezvakawanda. Ndokune nhau yemhiko dzinozopinduka sekureva kwandiri kuita uku, sekufambisirwa kwazvakaitwa kubva kumashure kusvika nhasi. Ndizotanga kutsanangura kuti aiwa muzukuru, ndinoda kutsika tsoka dzangu mukati memusha wako sekuti ndaona mafuta moto usina kuita zvakanaka. Ndo zvine chisakiso chinenge chiripo pamusoro pekugara kweupenyu nekurarama. Ndisitaura mazwi echitendero chawakazoenda. Wakazoenda kuchitendero asi unge usinganamate ikoko, ndizvozvo? Wanga uchinamata uri majwa nemarangi? Handiwa marangi. Zvakanaka. Bva wazongosiyawo woga? Ya, pandakazongorwarawo ndo pandakabva ndangozosiya. Makarwara nei? Muviri wese waingorwadza. Zvakanaka. Tisitaura kuti mukugara kweupenyu nemukurarama mudzinza redu rese kumashure uko kubva kuvakuru vedu kureva kuti ndo chitendero chetepinda. Ichechi yevabereki here yamuri kupinda imi? Ichechi inopindwa yaipindwa nevabereki venyu here imi? Kwete. Marangi? Yekwamarangi ndo yanga ichipindwa nevabereki vangu. 7th day ndiyo ndakazongopinda ini pandakazongorwara. Ndokubva ndazongoona kuti isingabvumi kuti muende kuchipatara. Tandipinde inonga enda kuchipatara ndoko ndikazongobatsirwa. Kurwara kwandandichiita. Ndavanani. Matipa kurwara chainetsa chii? Zvaingonetsa muviri wese wanga uchingorwadza. Asi iyezvezvo utano hwenyu hwasei? Utano hwenyu hwasei? Huri naniwo zvavo zvichana tongotiwo kana kuri pano zvinhu zvinonetsa nanguva kuda mukana wokukurawo kwatiri kuita. Handiti ndizvozvo. Ndikakubvunza imwe mubvunzo ndadzokera kuna sekuru. Imimi mumusha menyu baba naamai hamuna zvikadzo here zvamunosangana nazvo zvinoita kuti munetsekane kuti kuzvinhu sei zvichimboitika pano pamusha? Mese zvenyu mugere mumusha ndemenyuka ndomamaberekera vana handiti? Hamuna kana mashura amunoona kana zvinhu zvamunokadzika kuti kusei zvichiitikawo pano pamba pedu zvamunototi kana mukakurukura nevamwe vanokudza kuti pamba pedu kwedu isu hatizvione zvamuri kusangana nazvo pamusha penyu imemi. Tichitangira panyaya yekuparara kwepfuma yenyu yemombe dzamakanga muinadzo dzakapera mukashaya hanya nazvo kuti ko chaita kuti dzingofa chii? Inini kana ndiri seni paurwere ndo hwaitongondinetsawo kuti hako zvinombori chii? Zvakauya sei? Urwere hwenyu imemi rakauti hwababa? Hwevana. Tichitarisa kuti urwere hwacho vamwe vana vazhinji vakapera kufa neurwere ihwo. Saka ndiwo zvinondinetsa kuti asi zvakambobva kupi? Urwere hupi uri kuuraya vana? Zvakafanana neurwere hwepfungwa. Vana vaparara neurwere hwepfungwa vangani? Vana vaamai guru 3. Vakoti 2 uyo mumwe akazongorwarawo zvake achibva afa kuti asi 2 vakarwara vakaita pfungwa. Wangu wechitatu ndakatozombomirawo chechi ndokubva ndambofamba shandirwa muchivanhu kusvikira iye zvino akaita zviri nani ari kungomwawo mapiritsi. Ndoamai vemukomana iyo. Ndoamai vemukomana ndo ndisisi vakwewo ndo vanorwara nepfungwa.
Alright. Tateguru, ndiri kuedza kuda kuti patsanure nyaya yemusha mababa naamai pamwe chete nevana vavo. Muri kubuda nyaya yekuti mune urwere hwepfungwa huri kutora vanhu vachienda pasi. Hamene kuti mungade kuvapatsanurirawo here kuti zviri kuuya sei, zviri kubatana here nekushayikwa nekupera kwepfuma mumusha mavagere. Zvakanaka. Dare rimwe chete ndisaka ndakurukura ndakataura ndakati hondo iripo ndekuti takatanga kuparadzirwa kwepfuma, nhasi taakuchichema mhuri yatakabereka kuti iite upenyu hwakanaka unoenda mberi hakuna. Vanobirwa njere vanenge vachishayiswa ruraramo rwakanaka, asi ndau iyo iri kubva papi pandiri kukurukura apa pandataura kuti unotenda here muzukuru kuti ndiuye ndikusunungure ndikubatsire mukati memusha wako. Mabasa aya ndichitaura kuti mhiko nedare iri ndoridzorera kwauri iwe muzukuru wangu. Zvichireva kuti ndokunenge kuchiremera nzvimbo ipi iyoyo, nenhau yekuti musha kana kwavanoenda vana vanonzi dzokai kumusha kwamakaberekwa, ndokune nhau dzipi idzodzo. Kureva kuti vana mumusha mawakaberekwa mavanodzoka vanodzoka mumba maamai nababa matakabarwa, kuti hondo ndo zvadziri kuita sei, zvadziri kutaurwa kwose kwatiri kuita sei, kwatiri kuenda. Saka chikara chandaona chararama mukati memusha wavo ndochiri kunzi chiputsirwe pasi. Ndachikara ichocho hachina upenyu hwakanaka kwavari ivo, hachina upenyu hwakanaka kune mhuri. Ndamhuri iri kutenderera njere ichirasika njere ichiita zvairi kuita. Uyu mujaya uyu mberi kwatiri kuenda anorarama akaoma mitezo, kureva kuti astroke, atonhora mitezo yese iyi. Urwere hwake huripo hwaakatanga nahwo achinzwa achichema achitaura musana uyu nemakumbo aya, achinzwa kubanda kwemakumbo aya nemusana uyu zvichikakatidzana. Inge iri nhau yekuti aifanira kunge akatotyoka mutezo, akatezvurwa pamutezo, akaomeswa mutezo. Saka nhau iyi panguva yaakaswinyidza kudaropa zvichishayika kunguva yakanga vatenderana, ndopa yakatanga kuparadza chii zvipfuyo izvi. Zvabva kuzvipfuyo zvaakuchiparadza chii mhuri yawakabereka. Kureva kuti nhau yedare rekutenderera njere misha yese vadzimai vake vese pabarikwa rake zvinongofambawo zvakaita sei zvakadaro. Mwana wemumwe acharwara woparara, wemumwe futi anorwara woita sei woparara, wemumwe worwara futi woita sei woparara. Kureva kuti mhuri yese yaakabereka achasara asina kana mumwe chete, kana nhau iyi isina kugadzirisika. Asi kana atenda kuti igadziriswe, yeuchirwe igadziriswe, paparadzwe hondo idzi, zvinofambiswa zvakanaka, wobva wachenurwa dare roita zvakaita sei zvakanaka. Ndamuzvitendero zvavo zvinenge zvichivataura kuti makaendawo matare madziteteguru munonorombeswa, munonobatiswa zvinhu zvakashata. Vamwe vachiti makaenda uku munonorombeswa, munonobatiswa zvinhu zvakashata. Asi dare rangu riri kutaura kuti handikupe chinhu chakashata, nenhau kuti ndikuda kutoparadza chakashata chaunacho. Tinotenda mapedzisira kutaura mushonga kuti ndoda kuparadza chakashata chaunacho. Chii chiri pane muzukuru uyu chiri kubatana nenhau iri mudare yekuparara kwepfuma nekurwara kwepfungwa kwevana? Zvakanaka. Nhau yedare randotaura ndekuti mukati memusha memujaya umu mune gona riripo. Gona iri ndorinorehwa nekutaurwa navanhu kuti chikwambo, asi chikwambo ichi chine mweya yevafi vainayo. Saka mhepo iyi painosumuka ichipengesa vana munoita kunge mune ngozi. Zvezvo zvekuita semunhu akapara chii ngozi yeye, kana kuti madzisekuru emhuri yawakapara ngozi yeye akudzoka kupinda chii mumusha. Nenhau yekuti chikwambo ichi chipinda mukati memusha chichiteketererwa nekuuchirwa, chakanga chichisevenza neropa remunhu asiriwo mumusha mupi. Saka vana ava vangararame zvakanaka. Uyu akadeketererwa ane ropa rakashandamo. Taitaura kuti tosevenza mumusha tounganidza zvinhu nhasi, hatichadiwa tonzi tingoenda tisina chinhu chatakapfumbata. Ava vana ndoorarama zvakanaka here nini wangu upenyu hwakadimburidzwa? Zvichireva kuti akabata ndiani? Nhau yedare sekutaura kwandiri kutaurira nhau nekukurukura kwedare ndichiti nhau iyi ndinoidzorera kune mujaya upi? Kuna kuti hurukuro ndodziripo, ndokutaura kunoita dare. Uyezve ndopaanoita futi kuti nhau dzacho dzizochena futi kupi? Kumberi. Akadzikakatidzira kuti dzisachene, hadzichene, asi iye atoriwo padambudziko ndaachazovata zvekuzotadza kuita sei kumuka. Zvekuti apa hondo yakamupotsa apa yaifanira kunge yakamuendesa, asi kuenda kwake yaifanira kunge akatonhora mitezo achitaura kuti ndakastroke, ndichakwanisa kufamba, ndichakwanisa kubata kana kuita sei. Asi nokuda kweuchenjeri vakamhanya vakatizira vakabva muzvitendero zvavo vachida kuedza kuzvivanza kuti upenyu hufambe zvakaita sei
zvakanaka, kureva kuti nemhuri yakarambawo ichifamba ichivhara mhepo iyoyo kuti isasumuke kana kuti isatumbuke isabude saizvozvo. Handiti kureva kwokuti upenyu hwemujaya unenge watoendawo pakaita sei pakaoma. Ndesaka ndati unotenda here kuti ndipinde mumusha ndiparadze nhau dzipi idzodzo. Kumusha ndekupi baba? Kumusha kumangura. Kumangura. Mukukura pane zvinoitika zvakawanda wanda. Musati makunamata hamuna kumboenda here kwamakamboenda muchinotsvaga kana kuti zvimwe zvinhu zvekuti zvikuitirei zvakanaka kumabasa kana kuti pazvishandwa zvenyu? Tinoda kuti mupone nevana vapone. Sekuru vati handisi kukupai mhosva, asi zvimwe zvinhu vanhu vanobata nekusaziva. Asi pane here zvamunorangarira imimi zvamakamboita, nekuti nekukura kwamaita munonzwa kuti pane zvimwe zvokuti ukabata zvinopanduka, asi iwe wakanga uchizvitorera zvinhu zvakanaka? Kukura kwandakaita handina, asi kungoto zvavo sokurwara kuri kungoitika. But kuda kwamusikana kwatanga wamboti akatsvaga mumusha uye mambobatana kuona kuti tingaita izvi, ndo pandingaona kuti ndingazvifambisa sei. Sinotaura kuti hasi ngokuti maida kuti musha mudini musvike mugadzirwa mudini, but manje semusha mukuru zvoda kuti titange tatiita tombogara pasi muona mawirirana kana kwangozvitauri wega ichokwadi hazvifambi zvakanaka. Ichokwadi. Pane mubvunzo wamusati mapindura. Imimi hamuna here zvamakambotora muchiti mushonga wekuti zvindibatsire kana zvindisimbise kana ndisimbise musha kana ndiite pfuma yakawanda? Kwete, nokuti kune matambo ndakaita ndakanamata ndiri mudiki ndichiri mukomana. Right. Kusvikira ndikakura ndikazoroora. Saka ndaroora handina kumbozoshandisa mishonga ndaingoenda kuchechi chete. Naika. Izvo zvokuzoparara kwepfuma yakatizoparara patova pakati apa ndichiongoona mombe yadi yafa. Imwe yabva yaitafanika inoratidza kuti yana lambskin dzichingoparara kusvikira dzadiwo kupera dzese kusvika urwere hunosvika panyama yenyu nevana. Tateguru, zvinhu zviri kutaurwa muzukuru pamwe anoda kujekeserwa, nekuti nyaya iri kuramba ichidzokera pavari sokutaura kwamabvira kwokutanga muchidzoka mudare muchiti imimi ndiri kuda kuti vana chero vakaenda kwavaenda vanongodzoka vachidzokerai kumusha kwenyu zvichidzokera pane muzukuru wenyu. Zvikada vanhu vanokangamwa nekukura. Pane here zvavakamboita taakudzokera kwamuri zvatingaona kana kuti zvavangativanzira zvavakaita semunhu ainamata kuti azozikanwa kunzi akamboenda kumadzitateguru kana kunotsvaga zvekuti azvisimbise vanogona kuzviramba, kana kuti zvinhu zviri kuuya muupenyu hwavo nekuda kwekuti madzibaba avo ndo akabatawo? Zvakanaka. Ndisaka vanzwa ndakurukura nawe kuti mhepo iri mumusha izvezvi takaitarisa kutambura kuri kuita vana. Handiti vamwe vachikurukura vanorikurukura vachitarisana nenhau yekuti zvinomira chimiro sekuti ndabvunza kudare kuti ingozi here. Dare rakati kwete, zvikanzi chii, zvikanzi chikwambo. Chadzoka papi chiri kudzoka chopfumbuka hutsi mukati memusha memujaya mupi uyu. Sekutaura kwandaita kuti zvinoda kuti tigone kufamba kutsika mukati memukova wake tizodaro. Muzukuru, ichi chinhu ichi chakaipa chandokutaura ichi hachina kunaka. Chero wakachiisa pamugwagwa hakuna anochida, munhu wese anochitsemba achichiramba. Nemuridzi wacho zvakare anochiita sefuti anochitsemba achichiramba, asi achiziva kuti ndicho chihere ichi. Handiti saka nhauye chinhu chakakura chandoda kutaura nemuzukuru wangu ava nekuvirika nemwoyo yake nekukurukura kwake. Handitowanzo kurukuro dzake ndichikurukura naye. Dare rake riri kudzoka paari, asi dare riri kutaura kuti ngazvizi kuita kuti mumusha muite sei muchenwe, kureva kuti iye akaita mapise nekukakatidzira mhuri ndiyo inoramba ichiparara. Iye anombosesekedzwa mukurarama asi ari murwere ozoshaya futi anomuchengeta. Handikwapanzwisisa. Nhau yandiri kutaura iyi inhau yeukuru. Ndisaka wanzwa ndataura ndichiti muzvitendero zvako muzukuru wakatanga chitendero ichi ndechemumusha. Ndisaka wanzwa ndichiti chitendero ndechechii, ndechemumusha. Asi neukuru watinopanana muzvitendero kuti iwewe ndiwe wamupostori, iwewe ndiwe wamurabha huma, iwewe ndiwe wamuchii, iwewe ndiwe wamuchii, ukuru hwemucheche. Handiti ndinozoitawo sei kuti vanhu vandizive kuti ndini? Tiri kubanzwa. Handiti tinenge taane zodzo ratinenge tichitsvaka
neukuru nekutungamirira, asi tiri munzira yechitendero. Handiti toziva kuti takaita chakaipa sekukurukura kwawanzwa ndichiita naye kuti wakatsauka muchitendero chako chinonobatsiridzwa, asi inzira yekuti vari kumashure kwako wakanzwa kuti vaita chakaipa unoti ndinobva ndaraswa zvachose nenge ndisisiri chinhu mukati medzinza rangu sekuti ndo chitendero chedu chatinenge tinacho. Saka chinhu ichocho chinoita kuti usanhonge chinhu chakashata chauri kuziva kuti ichi chakashata. Ko zvino akaenda muzukuru uyu akadzokera akanotaura nevamwe vake sezvo vari dzinza rekunamata, vamwe vake vobva vataurirana kuti vasapinde munyaya yekuti vabvisirwe zvinhu. Vana vanozoitwa sei? Nhau iripo muzukuru inhau yedare, sekutsika kwatinenge taita mudare. Kunenge kwakutsvagwa nzira ine uchenjeri asingakwanisawo kuva achiziva, asi inotsvagirwa wapwere kuti wararame zvakanaka. Ndavakanonogara pasi nevari mberi vakamuti kuchitendero chedu hatitende kuti tive tichidaro. Uye anobva ati hazvina chakashata, obva anyarara ouya wogara. Handiti asi ndiani mhuri iri kuita sei? Iri kuparara. Mhuri yake yose anozosara asina mhuri. Vamwe vake vaiva muti usadaro chitendero chedu hachibvume, vanongosara vane mhuri yani yavo. Neremangwana ivo vanenge vakuzofamba vachigadzirisa upenyu wavo nemhuri yavo, vachitaura kuti akapedza mhuri yake nekuda kwezvinhu zvake. Saka ivo ndo anga akusarudza kuti ari kuda kurarama kwemhuri here kana kuti vanozoda kuparara kwemhuri pazvinhu zviviri zvinenge zvichikurukurwa nedare, asi dare rinenge rati riwabatsire. Tinotenda. Nauye iparadzwe. Vana vasaparare nekurasika njere. Vane urwere izvezvi warapirwa waita zvakaita sei? Zvakanaka. Urwere hwavo hwekurasika njere. Izvezvi uye ari kurasika njere uye akaparara. Mumwe anobva atotanga atovawo serious. Havati musha wese kuti uye achirwara zvekutoenda uye achirwara. Uye anotanga kutambura. Uye achirasika njere. Uye akurasika njere woparara. Uye ari kutambura wototanga kurasika njere. Akutambura wari kumashure kwani? Kwaye. Wana maparariro vari kuita vanoparara wofuti semaparariro yakaita pfuma yemujaya uyu kusvika pasisinai. Saka zvakwaari nekunonogara nemhuri inomutaura kuti zvakanaka kana kuti zvakashata. Ukanzi zvakashata nemunhu ane mhuri yake akachengeta mhuri yake, iwewe yako ichiparara, ndiwo nekwasarudza kuti vana vangu ngavafe zvavo, havana basa. Ndadzoka kwamuri sekuru. Sorry ndicharamba ndichikunetsai. Nyaya iri panapa ndeyekuti sunungura nyama yenyu pamwe chete nevana venyu. Imimi kuparara kwepfuma yenyu mune muchiti zvamashanda mugosiyirawo vana zvichienda kumberi. Zvinokufadza here? Hazvifadzi. Kurwara kwenyuwo imimi kunokufadza here? Kwevana kunokufadza here? Muri kuwirirana here nasekuru kuti kunyange vamwe venyu vakaramba, imimi muruda kuti vana venyu vasunungurwe nekubviswa kwechikwambo chiri mumusha menyu? Munopaita sei? Ndakuomeserai. Zvazvaizongoti semunhu munozaa nemhuri. Nokuti iyo zvi mhuri yezvi yakuti ava nemusha wavo apa, musha wavo apa. Saka ndozvandanga ndichiti vanhu vaidi vaimba kunogara pasi. Tazvinzwa izvozvo. Ndiri kubvunzira mberi kuitira nguva yasekuru tikurumidze kupedza. Imimi vakaramba kuti hatisi kuda kuti mumusha medu mupinde sekuru vachitora zvinhu izvi, asi imi vana venyu vachirwara muchaita sei? Ndinozoona zvandinoita nokuti vanenge varamba.